like ivo vakatozvipa example naivo maiguru kuti like inini handinoenda chikore saka inini ndozowana simba rokuramba ndichipinzwa munhu chikoro ndisinaenda kuchikoro ndiri mwanasikana asi ndativa nemusha wangu ndakanoita zvokusenga zvidhina pane vaivaka saka ndainosenga zvidhina uchiendesa kumba kubvisa vanga vakaisa zvidhina zvavo murwizi. Akandipa mari yakandiverengera andiverengera mari iya indakapinda mutoilet ndobva ndatora mari yangu iya yaandipa yepay 700 ndobva saka mwana wabhudhi vangu akandifonera akati kana vakudzingai zviri hafu tete itai plani iyi ndobva ndati ndiudze zvikanzi vachingopedza kukupai mari torai kapepa keplastic mosungira mari iyoyo mopinda mutoilet moiisa kudhodho moindonyera ikoko mosiya yavakupai yetransport. Okay, like pandiri kugara landlord vangu it's like pandiri kugara ndinobhadhara rent like pandendawanawo customer nhasi. Mhuri yeZimbabwe kusangana kwakanaka tiri muno muSouth Africa pachirongwa chedu across the border. Nhasi tina mukoma watinawo vanobva kuChipinge. Ngatinzwe zvizere kubva kwavari. Right, mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nhasi tina mukoma ani panapa. Pari zvino nhasi muna mukoma Timothy Ngombo. Mukoma Timothy Ngombo. Munobva kupi? Kumusha ndinobva konzi kuChipinge, but Chipinge is district, but ndobva monzi kuChisumba nje 10 of Takwirira. Alright. Kunowanikwe kuChipinge kwamunobva uko kwakawanda chi? Kuchipinge kwendinobva ku zvinhu zviriko zviri best zviri kuinzwa zvakafanana nemabasa. Kunoinzwa nezvenzimbe. Inonzi iyo company yacho iri kumaraini kwedu inonzi Green Fuel. Alright. Mr. Timothy. Right, ngati chimboende straight kunyaya yedu. Kuti muzoya kuno ku South Africa kunoko chi chakakutuma muti inini zveZimbabwe ndakumbosiya ndakumboenda kumhiri. Chakandituma kuya kunoku ndakafunga kuya kunoku is 2003 ndofunga ndakarega ndakasvika grade 6 kumusha kuZimbabwe. Ndobva ndaona mafriends angu vanga vari pamberi pamagrades pandiri. But ndakangoona life yavanga vachirarama kuti life yavari kurarama nelife yandiri kurarama muZimbabwe inenge iri nani life yavari kurarama kuSouth Africa. Ndokubva ndatanga kuya kunoku is 2003. Alright. Saka shungu dzenyu mimi dzekuti muye kuSouth Africa kuti vari kurarama zvakanaka. Chamainyanya kuvinga kuSouth Africa ndoda kusvika pakati. Changa chiri chii chamaiti dai ndikabata chakati. Shuwiro yangu ndichibva kuZimbabwe 2003. Chinhu chandanga ndichida chikoro. Ini ndakakura ndiri munhu anotambura. Vabereki vangu vanga vari rich but vanga vari zviri nani. Vanga vane mari dziri nani kwete vanga vari rich. Chinhu chandaingoyemura ndaiona mafriends angu achiuya kuSouth Africa. Achiuya nemabhasikoro, maredhiyo, vachivaka dzimba. Ini ndanga ndichirara imba yababa vangu yavakandivakira. Saka ndo zvinhu zvakanyanya kundipa pressure kuti ndiri kuda kuita zvinhu zvangu zvinogona kuti ndogona kutenga mbatya dzangu zvisina baba mukati. Ndogona kuvaka imba yangu isina kuti imba yababa vangu nyakubereka. Ndo chinhu chakanyanya kundituma kuti ndiye kuSouth Africa 2003. Ndakauya kuSouth Africa ndikasvika Limpopo. Ndofunga kumusha kwedu kwendobva chaiko. Takasimuka tiri 23 mumusha medu mendobva monzi muChisumba nje 10 of Takwirira.
takasimuka tiri 24 but vanhukadzi vanga varipo its 19 vamwe vacho tanga tiri vanhurume. Asi chakanyanya kundirwadza ndechekuti takafamba takakwira bhazi, kwanga kune bhazi rainzi Masimeri, ndo bhazi ratakakwira naro kusati kwana ana Muzanzi wako mazuva ano kwanga kuna Masimeri takakwira ndobva tauya paBedbridge tikasvika its 2 o'clock exactly paBedbridge dzemasikati. Tasvika paBedbridge ndobva tadhaula apo panga pane homucha ranga rinayo ratanga tinaro. Homucha racho ndo rine mbiri zvisingaiti muvillage wangu mendinobva. Ndobva tafamba but akatiudza zvikanzi tikasangana nevanhu vakamira so tisatiza oro tisaita sei, just because inini ndakandazwa information from kubva kwaari zvikanzi tisatiza vanhu ivavo kuri kuti toda kuvakunda chetingatogona kungoita togona kurwisana navo. Besides izvozvo togara pasi tozwa zvavanenge vachida. Takasangana nevanhu vatakasangana navo anga ari maguma vanga vari 8 but chakazopa kuti tisarwisa vanhu ivavo ndikutaura gore ra 2003 muna Nagirini 2003 chakapa kuti tisatiza kana kuti tisavarwisa vana vanga vari 8, 2 vanga vane pfuti magani. Tichobva taona kuti history yatabva tapulana nesenior yedu yetinayo homucha redu haibudiriri yokuti tirwisana nevanhu kuti tine matombo ivo vane 2 pa8 hwavo ivo 2 vane magani 6 havana. Tese takabva tagara pasi. Kugara pasi kwatakaita vanhukadzi vanga varipo 19. Pane vanhu history ndichitaura zvinondirwadza. Pane vanhu vakagona vakadzi vevanhu vadzimai vevanhu vataiuya navo kuSouth Africa. Pakarariwa vanhu ndofunga more than ndingangoti maximum vanhu vakarariwa ipapo nemaguma yakati bataiwa it's 6. Kubata kwatakaita takati vanhu ava vatitimirai tangata maLimpopo ndobva tada kutiza. Ndini munhu wokutanga akatanga kuona zvese vanhu vese vasati vaona vanga vari mberi vachida kumhanya vachimhanya vachitiza. Ini ndobva ndavadziva ndikati no ngatisatiza just because tikatiza vamwe tichatiza asi one wedu unogona kumosheka because vanhu ava ndaona pane 2 vane pfuti. Senior yangu yanga isina zvaona kuti pane vanhu 2 vane pfuti. Ndokubva tamira tisati tatobuda tisati tatobira mhiri kwaLimpopo tichomira mujecha zvikanzi chinhu chokutanga chawakatanga kuita patiri vakatanga kuti tirarange nematumbu ndobva tarara mese tose tarara takasechwa vakatora mafoni anga aripo vakatora mari dzanga dziripo. Vachipedza ipapo ndokubva vati takatorwa tiri ndofunga almost 9 ndobva taradzikwa. Munhu 1 patanga takaradzikwa isusu takazi tarisai pasi munhu 1 wanga akabata gana akatitarisa. Vamwe vese the rest vanga vakamira neumwe anga ane gana ari paside. Munhu anga akabata pfuti ari paside anga ane vanhu vari ukoko wanga achingotaura nevanhu vanga ari kuside. Isusu wedu uyu bozi pfuti dzadzitu isusu wedu uyu wanga akatitarisa. Saka varume vana magumagumana mumaLimpopo meme vanga vachichuza vanhukadzi vanga vatanga tichifamba navo. Isusu takaleyiwa tiri 9 takabatana waiti kwada kana kusiya space yakaita kana almost ngati space duku wairohwa kunze ausikona kuti kusiya space vanga vachida kuti gwamane. Ndobva vanhukadzi vakatorwa ipapo ndobva vanzi toda kuita vakadzi tokumbira kuti mukurure. Vakakurura vakadzi just because vanga vaona kuti pfuti dzakabatwa. Isusu hatina option. Ini chinhu chakanyanya kundirwadza pane munhu wandanga naye maiguru vangu ndosaka ndichita kurukura story ndingade ndisina kuitaura naye akarariwa munhu uyu. Vaingotarisa mufesi kakutarisa body structure yemunhukadzi vachiti tokumbira kuti uye pamusoro pevaruma uchirara pavanodira ndipo vairarira munhu uyo. History ndiri kuitaura yakaita 2003 ndobva yakaitika zvinhu izvi. Saka zvinhu zvinondirwadza saka ndichitaura nhau iyi muchiri papo pavari kurara madzimai ava vanga vakadzivirira
panga pasina kana protector one yanga iripo, vanga vasina kana condom one yanga iripo ipapo, vaingorara navo ngelife. Akangozwa kuti ndiri kuda munhukadzi uyu wakati munhukadzi wangu muchiva, waingomutora umwe asingadiva umubvisa undomisa kusamwe omuisa kuno uyu akagaidha ari kusaidi. Ndo zvinhu zvanga zvichiitika ipapo. Maifila sei pazviri kuitika apa? Ndaitorwadziwa sei ndatorwadziwa just because ndairwadziwa, asi kuti option panga pasina kuti ndingaita option ipi because it's first time kuya John. Ende zvinhu zvandasangana ipfumvu yandasangana naye muroad. Senior wangu wakatorara ndakaradzikwa, senior wangu ana kuiswa kuno vanhu vanga vakagara, senior wangu takaradzikwa naye kuita mubhedha tose. Apa ndambonzwa muchitaura zvekuti makasira grade 6. Apa pazviri kuitika apa manga muri munhu anga ane makore mangani? Rega ndicalculate ndo ndiri munhu ane makore mangani now. So far it's 2025 ni, but ndakatanga kuya kuno 2003, but ini ndiri 87. 22 August ndo gore rangu rokuzvarwa. Ani angombobvira ndacalculate kuti yanga ane how many years? Manga mune 16. Nekuti nhau yakapa kuti ndiwe kuno ndine 16, mabrother angu ari kumusoro kwangu kwete ndotevera, vanga vachienda kuchikoro ndichivatumira mari ndiri kunoko. Mari iyi yakapa kuti ndiuye kuSouth Africa ndiri mwana muduku kudaro, nditumira mabrother angu ari uku. Mafriends angu akatorwa namabrother avo vari vana vaduku. Baba vangu munhu anga achiri makotoni zvanga zvichizikana muvillage vangu vandaigara, anga achinzi Ngombo. Ngombo ndo basa rababa vangu. Saka baba vangu vakapretenda kuti vakomana nevasikana vese, ini ndandiri munhu asingapindi chechi, mabrothers angu aipinda chechi, vakasurvive kutora mari dzatakapihwa dzedonje 2003 vakatenga maya sutu ekuchechi, vachienda kuchikoro, ini ndichienda kuchikoro. Ini ndikapretenda kutora mari iyoyo ndikaitenga marenzi ekuya kuJoni, because marenzi time yoita tichaita zvokungomatenga zvakasiyana izvezvo 25 zvokuti unongoiwana kuti kwanyamboita piece work unongowana chini marenzi. Mai vangu nyakubereka inini vanonzi vakazoita zvokuzwa after 2 days ndakubata call ndichivadana, because mafoni anga asati ako zvokuti ndongofonera mukadzi kana mai. Pane pamba pamusha pavaenda painzi panapa ndo padaidza vakadzi ana mamuketi vedu kuti uyai pafoni, waigona kuti weitotaura history yako panenge patogara kana 18 vakadzi kana 20 vana macalls ari kubva kuSouth Africa kunoko, ani varume ari kufona. Mukadzi wako waitoenda kumba achitonzwa nyaya yacho, but pari zvino technology yachinja, umwe naumwe wani. Ngatidzokei paborder pamuri kuitwa izvi nemaguma. So avo vari kubatwa vakadzi ava zvakazofamba sei? Vakadzi ava vakati vabatwa kudero vainzwa zvavakainzwa, takaregerwa after ndingati almost night tinavo magumana. Usiku hwese makarariswa pasi? Takabatwa by 8 o'clock manheru, tikazoregerwa kuma ndofunga ndisingakanganisi kuma 24 kana 4:30 ndisingakanganisi, mara exactly yanga isati yachaya 5. Yes. Manga musina mari yekubhadhara kuti muzoitwa izvozvo here kana kuti kwankuri kutoita utsinye? Mari vakatora mari chekutanga tisati taizwa izvo vanhukadzi vataifamba navo vasati varepiwa mureperwa vakaizwa, vakatitorera mari, vakatora mafoni, vakatarisa mbatya dzamakapfeka, kana pane munhu ane original yavanga vachida vaitora. After that vapedza kuita izvozvo ndopo vakatanga kuchuza vanhukadzi vataifamba navo vari 19 vakadzi vanavo. Apo iwe uri mwana mudiki panguva yacho? Ndiri mwana mudiki baba mukuru, ndakademba kuti wesh ndozvozi John naina veitona vanouya kumba veishamisira veidhakwa veipfeka veiridza maredhiyo kuZimbabwe, ndozvazviri izvi. Ndakazinasa kuona kuti John riri free, ndazosvika kunoko, ndasvika nzvimbo yandakasvika ndanasa kuona kuti mapurisa akaita long time asati anibata. Ndoziva kuti mapurisa akakubata anokusunga, usina mari unogona kuendeswa kumusha, usina mari unogona kuendeswa kumusha. Asi kuti zvinhu izvozvo pazvakaitika ndakazozviona late kuti ndomirira wakaita chini John uyu
Alright, kuma 4 masunungurwa kuti chiendai. So zvakazofamba sei after masunungurwa? Apo after tasunungurwa seni side rangu. Ndofunga takazobuda tiri 7. Pa 7 wedu ini ndangane advantage nemwana waba mukuru wangu, mwana waba munini wangu angari kunonga ari ku Petersburg. Namba dzake ndandakazinyora pa chipepa. Wakatora nhamba guma apa akatora mari. Watora mari nefoni. Akasiya nhamba mufoni mupocket ana kudzitora. Ndo advantage yandakaita. Ndakati ndapedza kudaro. Vanhu vanga vachiziva nzira. Wanga ari posiyana nesenior wedu. Ndokubva aita sei? Ndokubva senior wedu ati pamesina hande panonzi pamesina. Tikasvika pamesina tongona kubata mapay forward. Kana pane munhu ane hama yake just boss mari dzamandipa dzadini. Ndo dzamaona dzatokwa dzese boss kubva kumba kwatakaita. Senior wedu watati nayo homucha redu arina kuti mari mozonipa tamukati. Tichatosimga pa station yedu panonzi pamachona ndo pakagona kutora mari dzedu. Ini mari mupocket ndakasara kwandine 300 rands. Ndo mari ndanayo yekuti ndikazosvika kuno kujoni kwacho ndogona kutenga mazepi kana dringiwo. But mari yekubva kumusha nekuye kundiyambusa zvisina ndamubhadhara. Saka ndakafonera mukoma wangu ari muPetersburg. Muchiri ku border iko. Tiri ku border ta release kwa magumana. Takuda kuenda pa Messi. Foni manga mazoiwane. Foni musiniya wedu wakasvika pagarage akakumbira foni yemunhu anofila afiwe pagarage. Ndo foni yatakashandisa. Ndofunga takashandisa foni iyo takashandisa more than hour something. Bozi vanhu vese vanga varipo vanga vasara vachida kuuya kuno. Ndo foni yataishandisa. Alright. Okay. Mafona manje and then chichakazoitika. Tafona kudero takauya. Ini ndafona kudero. Ndakafonera mukoma wangu ari muPetersburg. Tasvika muPetersburg. Mukoma wangu takasangana mari makaita sei yekukwira vakatomira. Wakaita pay forward. Wakati ukasvika nemunin'ina wangu pandiri ndokupa mari yako. Takakwira Malaicha vanhu mandevere anobva kuBulawayo. Tax. But anga ari munhukadzi. Patakasvika muPetersburg ndini munhu first akatanga kubhadhara mari iyoyo. Ndobva mukoma wangu abhadhara mari. But ndaimutaura ndiri kuenda kuJubek mutemonzi mutembisi. But andina kuzoreleaswa kuti ndidzake paMidrand kana kudzakira nakere paReeds apa pagara pa engine garage paReeds. Ndakaendwa neni kune vamwe vanhu vanga vasina kubhadhara. Tikandobhadzasirwa kuMidrand. Tasvika kuMidrand heyo nyaya yatanga. Tasvika muJubek heyo nyaya yatanga. MuJubek maenda taxi ni ndo mayaperera. MuJubek mtown. Ende ipapo imimi makabhadhara mangu. Covered mari yanga wabarewa ndi ku Petersburg. But vanga vari suppose kundi release amui mutembisi. But wakazoti anicha ku release mutembisa wondodzoka nevamwe wakasvika kupi kuJubek. Tasvika kuJubek vanhu ava vandanga ndinawo vamwe ava 8 vasara. Vanga wakafone hama dzavo dzikati dzichava chivatora kupi kuflat. Zvandakaona muflat umomo nemandevere. VekuZimbabwe pedu kuZimbabwe ndobva but maya vanhu vamandevere vanobva Bulawayo. Ndo vari lingi nani naMalaicha. Ndo vari lingi naMalaicha vanhu vanava. Vakadzi vandakauya navo kubva kuborder kusimuka takaenda kuborder kusvika muJubek. Vakadzi vanga varipo it's 4. Zvanga zvichinzwa apo hama dzangu kana usina passport waya kuJoni. Ndosaka zvichinzi kana uri munhu rume uri kuSouth Africa ndokumbirawo please itira mhuri yako passport ari munhukadzi. Pane vakadzi 2 vakaitirwa malife show andakaona. Ndisati ndabvapo ipapapo. Bozi vanhu mairohwa uchinzi uchipuwa foni uchinzi foni hama yako. Uye nemari izvezvi mandevere angachiita izvozvo. Vave kwedu kumusha. Vemunomu vari lingi nana Malaicha. Zvandakaona ini nazvindifadzina nhasi ndosaka ndichiti kana muzukuru wangu arida kuuya kuSouth Africa nane murume wendine lingi naye munhu mutorese passport. Makaonei mukoma muri ingadaziva pakatorwa vakadzi 2. Tatosvika kunoku matouya futi nemari pay forward muri kurohwa vari kuona kuti mari hadzisi kubuda. Vakangoshara vakadzi 2. Varume vatatu vandakatarisa ngomaziso angu. Ini ndatomirira kuti mari yangu idini mukoma wangu auya anitori kuJubek anonzi wendotevera hazi andotevera pane vasikana 2 pamberi pangu. Vakadziona vakatorwa vakarohwa varohwa vachioneka kuti havasi kubudisa mari.
vakadzi vana chavakagona kuita pavari vakavatora vakaenda navo kumarumu vakandovarara varara nevakadzi vana. Vakadzi havana kana chavakaviga secret yavakaviga vochodzoswa vakauya vochobvunzwa ngavo mafriends avo vanga aripo 2 ipapapo zvikanzi chii mandonzi kudiki wamanga muri vakataura vakati zvakaoma hanzi varume venyu havasi kureceiva mafoni since tavafonera from tiri Petersburg until now hapana mari dziri kuuya. Mari dzauya ndofunga imari dzevanhu 2 saka imumu tichagara nemu tichimukuita zvatiri kuita pano chikurovai chikuita vakadzi zuva rinouya nemari murume wenyu ndopedzuva tichamureleasa. Vakadzi vavo vakainzwa vakadzi ngemahomucha angatitora from kuZimbabwe. Mahomucha ndichiti mahomucha angatitora from Zimbabwe atakabva naye kuZimbabwe munhukadzi but ndiye munhu anga ane lingi nemandevere anga ari kupi kumafleti katakasvikira. nyudzisa ikoko ndo munhu akangonyudzisa futi vanhukadzi vavo but vanga vari suppose kuti varume vavo vave nemari but ngenyaya yekuti vanga vachiti time tikakuitai zvakafanana neizvi munomhanyisisa varume venyu. Saka chinhu chinondirwadza zvisingaiti kuti hama dzangu vakadzi ava havazivo futi here kumbobatwa muchiri kurwiso. Vakadzi vavo vari lingi nevakadzi vatanga tinavo ava ndo vatakazoya navo. Vamweni vacho ndo vakasara kubhodha tichouya nevamwe ava vatakauya nevamwe nana malaicha varume vavo vataura kuti tichakubhadharirai mari masvika kunoku ndo vakadzi vakaitirwa izvozvo vari 2 varume havana kubatwawo uku vakabatwa varume vavo tamuJubilee kumaflats vakazononoka varume vavo vakanonoka kuuya nemari ndo vanhu vanga vaitirwa. Vanhu vakatanga kusenderwa zvemari pakasara mabhalansi havana kana kumboiswa mbama kana kudini. Pane 2 vakadzi vakasara varume vavo hamene foni dzapera mabhatiri kana kuti chii chichiitika handisi kunyasoyakareba sei kumahomucha iwayo aikurova. Inini bhozi ndiri munhu wenumber 2 wakatanga kubvapo. Mukoma wangu wakazosvika after umwe mukadzi auya atora umwe muchinda ndaifamba naye ndakagara ndofunga almost 3 hours or 4 hours bhozi dzakasvika muJubilee na 7 makuseni ini ndakazobva muJubilee kuma 11. Ko vakanga vasara kuJubilee kuko makanzwa kuti vakafamba sei kana kuti vanga vari safe here? Vanhu vanga vakasara kuJubilee munhu vakasara kubhodha handina kumbobvira ndanzwa lingi. Pane munhu 1 mukadzi wandakagarisana naye kwangu ndobva kwachichoko ndo munhu wandakati pandakafona kumba mukoma wazidheira vakauya kunditora kuJubilee ndakafona nga ndafamba zvakanaka so ana uzomutaura nyaya kuti muchemberi ndaihla kuti unogona kubatikana pachitira ndakasangana naye ndo kanitaura zvikanzi mining vakadzoka i1 mukadzi ndogarisana naye beside pamwe. Right. Imimi mazotorwa kumaguma kwamanga makaivharirwako chii chakazoiti? After ipapo mukoma wangu wakauya paakafona mukoma vakati hatiri kuziva pamba pekuti tinogara sangana nesu pastreet yakanzi zvakati pane robot and exactly mukoma wangu ndo paakauya akamira anonzi ndokubva ndatorwa. Saka tiri pafleti iroro parobot raitaura tiri pafleti ndaitoona kuti munhu ari parobot rakutaura ndouyo ndobva ndibvunza wakafona asvikapo saka ndasvika parobot rakati ndobva ndibvunza zvikanzi ndiye here munhu ari parobot mukoma wako ndikati exactly zvazora kuti ngatiende. Vakafamba nene vari 2 vanga vari 3 1 wakandibata muoko uku 1 wakandibata uku 1 ari kumashure kwangu but wanga ari kumashure wanga ane egani akaisa apa. Tichosvika mukoma wangu ndobva abvisa mari same time paakabviswa mari ndokubva tapihwa futi 30 rand zvikanzi tengai drink mufambe zvakanaka. Vanhu vari kuita zvese vatori maZimbabweans anobva kuBulawayo but handizivi district anobva kuBulawayo asi maZimbabweans vanobva kuBulawayo. Alright, masangana namukoma wenyu then makazofamba sei? Kubva pandakasangana mukoma wangu akanditora ndokubva ndauya kunoko kutembisa kunoko kwandakauya pane mukoma wangu anonzi ava necontract yakabata munomu yekuvaka ndokubva ndaenda kubasa. Ndakaenda kubasa kwake ndasingazivi zvebuilding ndakashanda for 3 days. After 3 days akanditengera inonzi vatry pass netrofol ndobva atanga kundiisa lingi
vatiri pasi ndo spirit level ndokubva ndiisa link neumwe munhu wake waishanda naye ipapo yanga iri senior yake ndo wanga atori senior inhleki ndobva ndiisa link mufanana ndobva atanga kundidzidzisa kuvaka ndofunga ndakazonyasa kupinda mucondition haiwa kupinda mucondition 100% after 2 weeks ndanga ndakuziva kuti chidhina chinoleiwa zvakati kusvika pakati after ndobva tashanda mukoma wakutoninyora mari yeamber yebricklayer kuti uri kuvaka usisiri Dhaka boy handisazwi Dhaka boy kusvika ndatotora experience kusvika paexperience yendinayo nhasi mukoma wangu achindipa mari yakafanana neyo saka basa rangu randiri kuita pari zvino ibasa rebuilding. izvezvi muri nyanzvi yekuvaka? Izvezvi ndiri nyanzvi yekuvaka zvokuti izvezvi chendiri kutoshota ndizvo ndatava nealmost 2 weeks ndakagara handina kana basa ndiri kuita ndiri kutomakita mabasa ndiri kungomashayiwa nekuti mabhiridha muno munzvimbo yandogara muTembisa munomu akawandisa asi ndiritori neshuviro kuti dai ndikawana kana munhukadzi kana munhurume anogona kundiita kuti andichagire basa rekuvaka anenge andibatsira zvisingaiti. Ini ndine mhuri 2 kana ndichiti ndine mhuri 2 ndine madzimai 2 endogara nawo munomu mandiri muTembisa munomu. Mune barika? Ndine barika pachirudzi chedu chetotaura ndine barika. Alright. Alright. Ngatimbo break embijana. Hello everyone, this is Zororo Phumulani once again. We have some exciting news coming from our Zororo Phumulani desk. We are here to let you know that we have an addition to the Zororo Phumulani fleet. We are introducing our 22 Costa seater, which is there for your convenience. The good thing about this 22 seater is that it's very spacious, it's very comfortable, there is space and room for you, our clients, to put your luggage. More family members are able to accompany their deceased back home without any limitations of their 6-seater, which is a Romeo, or a 13-seater. Zororo Phumulani for the ones you love. Zororo Phumulani, an authorized financial services provider, powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KG Life. Saka mararama mu South Africa va 2003 kusvika 2025 muri kungorarama muri mu South Africa? Ndikurarama ndiri mu South Africa ndichiita ma up and down ndichienda kuZimbabwe ndichidzoka kuSouth Africa. Mukazotosvika dzamara maita madzimai mairi. So imimi shungu dzenyu dziya dzevanhu vamaiona vechibva kuSouth Africa makazodzi achieve here, makazochibata here chinhu chamaita shungu dzenyu dzedze kuti ndakuendawo kuJoni ndinoda kusvitsawo pakati? Shuviro yangu chaiyo pane zvinhu zvakapa kuti ndiuye kuSouth Africa kunoko ndichiti ndinoda kuti ndikaenda kuSouth Africa ndoda kuita chinhu chakati zvandaifungidzira handisati ndasvika stage iyoyo. Why ndisati ndasvika stage iyoyo? Chinhu chiri kunyanya kundinetsa ine paupenyu hwangu inhau yebasa. Basa rindiri kusanganidzana naro ndere mapiece job. Ini handisi kuda mapiece job, ndaishuvirawo kuti dai shuviro yangu ndikagona kuwana basa rekuti ndinogona kushanda each and every day ndichingoofa kana Sunday. Ndo shuviro yangu pane shuviro yangu, just because pane zvinhu zvandiri kutoda muupenyu hwangu zvandaiyemura kuma friends angu andairarama nawo kumusha chakapa kuti ndiuye kunoko. Handisi kuzvikwanisa kusvika papoint iyoyo paposition iyoyo just because ini ndiri munhu asingashandi every day. Ndoita zvekutorwawo apo neapo, ndikaona nda kana pending ndondopenda, ndikaona nda building ndo yandakurira kwairi. Asi kuti handisi kukwanisa kuita izvi, ndogona kundotorwa kundovaka kana jiraho kana kuvaka kana 2 roomed. Handisati ndamboona kana imba hombe yekuti ndogona kuvaka kana 8 roomed. Asi zvinhu izvo zvokuti ndikwanise kuvaka kana 8 roomed yemunhu, experience yacho ndinayo. Alright. Okay. Makazokwanisa kuwana passport here mayambukira makaita irwadza? Makazokwanisa kuachieve passport here mupe? Kutaura chokwadi se ini pari zvino kuti nditi ndakakwanisa kuzviitira passport handidi kunyepa, manyepo haana kunaka. Vanhu vandakatanga kuitira mapassport
imhuri dzangu, wife yangu, vari 2 vose vana mapassport. Ini murume wacho akaona pfumvu ishi handisati ndaita passport. Why ndakatanga kuitira vanhu vakadzi vangu mapassport? Ndakanyasa kuona kuti alright, vanhu kadzi avaitirwa zvese zvandaitirwa vachiradzikwa pamusoro pangu vachinzwa vakadzi ndiri mubhedha. Saka mudzimai wangu dhere ndinomutora achiunzwa kunoko ndichimunza kunoko unogona kuitirwa zvinhu zvakafanana izvi. Saka pari zvino handisati ndava nepassport, asi vakadzi vangu vese vari 2 vanoita ma-up and down vachienda kuZimbabwe vane mapassport. Ndakavaitira munhu ane passport ndinoshuro dai ndikaona basa rogona kundishandisa kana mwedzi ndondoenda kuZimbabwe ndinotora passport yangu ndonga ndacovered. Asi vanhu vakadzi vangu pari zvino mujoni vachiuya vanouya vari safe. Alright. Dzidziso yamunoda kupa kumunhu akaita semi asina passport, either ari kumusha arikuda kuuya kuno, kurudziro yenyu kuvanhu vese vasina document munoti chi? Ini chinhu chandinoda kukurudzira maZimbabweans mose vari muno muSouth Africa, chinhu chandiri kuziva pari zvino 2025 from 2024, hakuna munhu anoti akasanganidza nestori yandakasangana nayo kana akanzwa history yandakasangana nestori yandakasangana nayo pandakauya kunoko, kana uri munhu ane mukadzi ari suppose kuti abve kuSouth Africa auye kuJoni kunoko, hakuna munhu angatadza kupa 200 US kana 250 US kuti mukadzi wako aite passport kumusha. Zvinhu izvozvo hama dzangu zvakakosha. Chinhu chakapa kuti ini ndizoita kuti vadzimai vangu ndivaitire mapassport, zvandakaona zvakandirwadza. Usati uri murume womunhu unobva muvillage umomo, pane mukadzi womuvillage umomo maunobva anotorwa achiiswa pamusoro pako iwe wakaita mubhedha achinzwa mukadzi nomunhu usingazivi kuti unobvepa hazi murume wake, ende uchaenda naye kuSouth Africa. Achisvika kuSouth Africa uri kuenda pane murume wake, ende unonyasa kuziva kuti munhu akarariwa 4 days back nemunhu waasingazivi asina kubvisa pfuma kumba kwake. Zvinhu izvo zvinondirwadza zvokuti ndiri kukurudzira kuvanhu vose, especially vakomana veChipinge district vasina mapassport kuvakadzi vavo, itisai vakadzi mapassport. Zvandakasangana nazvo zvakandirwadza 2003 pandakatanga kuuya kuSouth Africa. Saka chikumbiro amunganzwisise ende amungaunderstandi kana musina kusangana nechallenge yakafanana, musina kuiona life ngemaziso enyu. Saka chinhu chikumbiro ndokukumbira mapassport akachipa vanhu vekumusha kwedu vanobva kuZimbabwe. Tinogona kumwa doro, kumwa madrinks mujoni muno, mari yogona kuspenda pazuva it's 1000 kana 1000.5. Chiona ukatora 1000.5 yeo unogona kupa mhuri yako kumusha woitisa passport yobva yoya kuJoni for free, for ndingati zvakanaka zvisingaiti bhozi. Pane vamwe vasingazivi zvendoda kuzama kutaura pamwe, zviri free zvokuti mudzimai wako unouya weiziva kuti musiri wako wamuita kumusha ndo zvaangori than kuti adake nemubhodha makashata. Hama dzangu dhaulapo yakashata. Musatenda kuti vakadzi vauya kuJoni vasina mapassport. Ndo chinhu chendinonyanya kukurudzira. Ndiri kukurudzira vanhu vemachecheche ngatitire vakadzi mapassport. Zvinhu zvandakasangana nazvo hazvinaumira musha, ndo zvakazondipa kuti power, ndo zvakazondipa power kuti vakadzi vangu vaite mapassport. Ini handisi kuda kunyepa ndichijika ndichienda kupi, asi ndaiita just because ndiri munhurume, asi kuti passport handiti 2 months ndonga ndanayo, kwete zve 2 months kana 1 month ndonga ndanayo. Asi kuti chinhu chokutanga uri munhurume uchibva kwendinobva ndokumbira kuti uitise mukadzi wako passport. Dai unobva somewhere kana Masvingo province kana kupi kana Bindura, itisa mukadzi ndo akakosha kuti adake nepabhodha pamusoro, usajambisa mukadzi wako. Ndo zvinhu zvindonyanya kukurudzira pahama dzangu dzinobva Zimbabwe. Bhozi tsumbu yandakasangana nayo haina kumira zvakanaka. Aiwa, tatenda mukoma Timothy, yanga iri nguva yakanaka kunge tiri tese pachirongwa chedu across the border. Thanks, ndinotenda nemareceiving enyama ita kwandiri zvokuti ndikawana basa kune avo vamuchapa nhamba dzangu. Ndinotenda zvikuru zvisingaiti mungandisimudzira life yangu kusvika handizivi kuti ndingakutendai sei,
Saka imimi mu South Africa munobatwa kusaidi ripi? Kune vari Cape Town, kune vari Durban. South Africa yakakura. Mu South Africa munobatika masaidi api? Ini andisati ndachinja from 2003 until 2025. Pendinogona kubatika ndobatika imo munonzi muJoburg. Location yacho is Tembisa Ivory 3 Pasco. Nonzi Score. Mukangosvika paScore muIvory 3 iri Tembisa. Tinotenda ayo tichashambadza basa renyu rebuilding. Tinovimba kuti kuma viewers atinawo vachateerera mu comment section tinenge tichiteera futi kuona kuti zvakamira sei. Tinotenda muwe nezuva rakanaka mukoma Timothy. Thanks, ndatenda sei. Ndofunga manatsa kunzwisisa marwadzo akasangana na mukoma Timothy apo pavakafamba 2003 vechiuya muno mu South Africa. Ndinoziva kuti makawanda kunzoko makasangana nenyaya dzakadai so, uye zvakare makawanda kunzoko vasati vadzidza zvakare kuti chii chinomboitika. Ndosaka tichikupai chirongwa ichi across the border. Kana iwe une nyaya yako yauda kushare nesu, tibate pa namba dziri pa screen +27719 637765. Tishambadze nyaya yako. Unokwanisa kutisira voice note pa WhatsApp kana kutinyorera pa WhatsApp kana kutifonera. Zita rangu ndini Dumisani Mulambo Mafanise. Ndichitendawo crew yandinoshanda nayo behind the camera Lilian Makombe, Aaron Mafanise and Postole. Hi, this is Nsuguzonke. Did you know that you can pay your policy using ZPPay? ZPPay is a payment platform that allows you to pay for your policy in the comfort of your home. Payments are immediate and the platform is very safe. Skip the queues and pay for your policy online using ZPPay. Zororo Pumlani, for the ones you love. Zororo Pumlani, an authorized financial services provider powered by Doves Zimbabwe, underwritten by KG Life.